sure we are all convinced of that, my brothers. We have never accorded ourselves sanctuary as long as we are still here on earth. The 32nd General Congregation reminds us that, yes, a Jesuit is a sinner. Someone who knows that he is a sinner and yet called to be a companion of Jesus, as St. Ignatius of Loyola was called to be such a companion. And some of our sins are committed in the process of finding the greater glory of God due to human error. And we are not afraid to say, Lord, I am sorry. Because we know we are sinners. And that's what gives us the joy then of approaching the Lord with confidence and saying, Clement's Friar was a hard labor in the vineyard of God. And in the process, he shed tears of love for others. Punyana nishuzo, kiva amweva wane shimiro, vazivanu takatipevamu. Ndokusaka, vaita mabasa aya, kunangana nebongo, vamu kutukupe, kana kutukudereza. Kutamzika kwa vamu kutukupe, kana kutukudereza. Vasinga tuchakile, iyo. Baba, I am this. Cannot write up on this. As I am this. Just before saying I should tell you what this is, and rather I say, Vamuano Miram, but don't it such a little. Vamuan, but Agassia, Nassiana, Asma Pasa, I need a sheet or chocolate in some one, Babu de Murima, but Pindem will finish for Mamma. Chano, when I put it, I cheated Edgar as soon as I came in.
kuyeuka zviya zvatakadzidziswa pekutanga kwebasa redu samajesu kristu vatinodzidziswa kuzviitira kuzvichengeta nokubatsira vamwe kuzvichengetawo you kept that discipline as best you could saka hana kukunyairira tisodzi mahara nokuti rudo rwake sezvatanzwa kuchidzidzo chechipiri kuti takabuda kubva murufu taakurarama murudo rudo rwake rwaionekwa mukurangarira varombo mukurangarira vamwe what does this love do it brings around the greater glory of God comes full circle And what is it really to have love? We can define love in many ways, but let's keep it simple. What is it to have love? It is to be filled with the life of God that then flows out of you towards others. For we all know God is love. That's basically what God is, or who God is. God is love. So he or she who has love will have an outflow of God out of him or herself towards others. And there will be joy. And so the second reading celebrates what he did. It's a statement of his life. Upenyu hwerudo hwokuvapo kwaMwari maari zvikuda uchionekwa nemuna vamwe kuitira vamwe zvakanaka zvinovapa chimiro mumwe musanda anonzi Irenaeus anozikana nekutaura kuti the glory of God is man or should we say is a human being fully human ndozvaidwa nekunofarira kuti vamwe vave nechimiro mbiri yamwari ipenyuwo mavari vaibatsira naipapo padiki kandima ikakanga vakapiwa panguva dzakasiyana-siyana muhurumbe yavanhu ndoyaivashungirawo hazviitike izvi kana munhu asina mwari maari unotangirei ecd unoidi kana usina hanyanamwari vakatanga labhurari yandakabva apa pasi peter cava yakanga isipo unozviitirei kana usina rudo namwari unogona kunzi vana vamberi vanoitira hanya kavada rudo rwamwari munogona kuti ah yanga iri mari yavaiva nayo vamwe vanayo asi vanoda kuti ive yauga inoshamisei mari pane vanayo vane utsinyi usina vakamba pane vanayo vanoishandisa nenzira yekuti vamwe varambe vari pasi petsoka dzavo poita vanayo vanototya kuva nayo kuti ndikaishandisa zvisini izvi ndakazonzi nomumwe wangu akazosiya hake chita tisati tafambira mberi nacho imari yeropa iyi haisi yekungoshandisa madiro vamwe tingati ropa rake I am told he was very open with money. He would tell his colleagues kuti ndapiwa 20,000 Deutsche Euros todi ngasi vakanzi mari yeropa wanting to be accountable kuitya kuti ndikanyanya kuibata sekunge yangu inondipfukira unopfukirwa nayo ukatora isiri yako panzvimbo isiri iyo uchishandisa kusiri inokupfukira kupfukira kwacho ndokwekuti kana vamwe vakasatoona vanongoona kusafara pameso pako vanoda kuti munazvo zvinoreva he would not buy exclusive comforts for himself he would not buy favors through it no he used it to uplift the life of others as best he could that's an act of simple basic love deep love though mambo yesu kristu ari kutaura kunamari akananga kuti nguva iyi yakwana
ndochiti baba ndibvisirei nenguva ino dzayo wakasi ndozvandakavenga ndokunge upenyu hwako bafurai mukati mekurwadziwa nemuviri mukati mezvinetso zveupenyu vanambosimudza rovo kuti pano pakwana tiibvisai aiwa dzakwana hatichana vakaramba vachingotambanudza ruoko rwavo kune vanoda kubatsirwa nevavanoona kuti vanoda kubatsirwa he relentlessly remained charitable That's a sign of the grace of God at work in a given heart. And he made his life into that hour of Christ, the hour of redemption. The whole span of his life became an hour of redemption for the good of others and the greater glory of God. And we are all called to do that. And that is the testimony that lasts. Let us make repair for the damage we've done. Because we still have time. Thank God. Clemens lastly was hard on himself. Asimuya ichema kurwara kwake. Kana kuti nhasi zvandinyanya handichaendi kunoita misa. Aiva akabuda. Motikari ichikwira mazuva andakagara nawo mwoyo uchirovera pamusoro tiona tsinga yekuti pana asi munhu ari kuenda baba munosvika here ndanwa mapiritsi angu nharo noupenyu pamusana porudo nokusazvityira kusazvityira kunobva mukuvimba namambo kuti kana anga akaronga kunditora ndiri mukati mokuenda kuisa here ngazviti dzatsiri nharo dzoundingove na dzaiva nharo dzokuti aaka ndinogozvityira sei ndiri mumaoko mato that's why I said was a man of prayer so as Ignatius begged the blessed Virgin Mary as we read in his autobiography place me with your son we now ask her to place Clemens with their son our Lord Jesus Christ through your prayer, hear my eternal prayers. Kubirira baba Frai, vazorore mugare. Batsirwa nomunamato waMaria mubereko. Sezvaikuitawo Ignatius nakutanga achiita chinhu. Ndakukokai tisingaridze ngoma nehosho. Kuti tiimbe stanza imwe chete. Yemunamato wekuzvikumikidza kwaIgnatius. NamaJesu ose. Nama zvose zvatinazvo ndimi makandipaii itaimandiro yenyu ini ndiri mumaoko menyu ngondipai gracia norudo rwenyu zvinhu zviviri gracia norudo rwenyu zvinhu zviviri zvinokwana saka ramuchirai